Semi-final second leg ye munozotiti tinonyeba tombonzwa kuti nhasi ari kuti kudii adzoka mukomana ari kuma-semi-finals ari kukompita tinzoti ari kuti kudii kona aishamari imbotudza nezvekwangundu mashofe murise arikanimbokudzai munyaya yakamboitika umana asi ndakaiti kumbokudza here panapa yakatika kwangundu kwenzi kwangundu kumasvingo kwedu ndakaenda namai vangu pangundu saka takaenda pangundu pabva tasvika vaida kuchinja maranzi avo ndokwava nenzvimbo shoma dzaichinjwa maranzi mazuva acho saka takaenda pangundu tokwanzi kune reti yakanaka nobva tasvika saka tatochinja edu vadoti vachichinja maranzi avo mai vangu vatenga sadza pangundu vanotengesa pane rimwe bhucha rainzi rekwamagomo amana muchinda waita nyama yakanaka iyoyo batasvika vakutenga sadza redu saka pane nyama yekuti vaitotenga itobhurayiwa saka papane mha imwe yanga iripo mha cha yakangomira yakachochomara kudai ndokutenga sadza redu ndokugochesa nyama yedu mugangu matomatisi muriwo zvose nemaunyimo muchicheka-cheka nemafuta richikanganisa momo richivhiringidza amanyama yanga akatsvukira iyo sadza rabugwa baba aimai vangu vadya sadza kaini tava kudya sadza takamira pagangu tadyira mugangu momo tichirova mugangu momo amanyama yanga akatsvukira shamwari mha yanga yakangomira ichiona tichidya mha yakangomira iri kuona tichidya sadza mha yakangomira inoona pamai vangu vati chipedzisako iwe ndaguta apedza vandanogeza maoko umbva vageza maoko vandapedza mha yainongozviona shamwari pandakanonga nhango yekupedzisira kudai mha yakaura pasi kufenda ikafa pangundu apa ndakanonga last piece nhango yekupedzisira ndichinunga ndichibovera so unotasira zvokusuka gango nomusuva zvatoita zvainjikokota kudai mha yakangowa yaona kuti hapasisina chinhu yakawa ikafa pangundu apa